wagwana makati muri Zimbabwe. Salibonani igaba lami ngo DJ Sparks Zimbabwe. Ndipana patogigire nyaya dzakasiyana nyaya naye panapa inyaya madzibaba. Madzibaba wa guys ndio ku Johanne Masowe anzi Velvet. Vanosvika pasowe baba wangu ne helicopter. Iwe unobiwa iwe. Unatsona zvisho kuti aiwa maya mazuano vanhu kuvasowe wane swag pane imwe skill yavakati yavakazoonera kuti anomaya kauchingochienda kumasowe azvidi kuti chitambura kauchienda kumasowe hauchaite zvinhu pane imwe skill yavakazoonera nguva dzaenda because madzibaba ivavo vasvika pasowe nehelicopter kuna helicopter yekuhaya yakaita yakatonyora kunzi Johanne Masowe Velvet baba wangu ndakuratidze mugoma iona because DJ Sparks havataure zvinhu zvisina umbowo DJ Sparks havataura kwasina kuswera wakona kwese kwandotaura ndatoswerako right, mune Zimbabwe ndofamba ngozviona kuti aiwa baba madzibaba vane swag pakaipa. So guys, chidzidzaiwo kuti kwachienda kumasowe azvive kuti chitambura chiregedza kurova dripi rova sutu rova fambai nemazimota maiziya because hapana wisdom idzodzo kuti pagadzirwe mota dzakatobva kuna Mwari. Saka ngatishandise zvinhu takapiwa naMwari, ngatisasaidze kuti situve kumasowe saka hatipfeke bhutsu hatite zvakati. So guys, ndani yanga ndinayo. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Usabve panapa usina subscribe because kusubscribe kune advantage ako aunozozoona kuti machena kaya ndapinda machena because unoona notification yasvika kwako panongoposta unobva watoziva kuti my DJ Sparks wakanda brand new. So thanks for watching, thanks for supporting. Always remember that fear not, sin not. Whether you like it or not, chokwadi, it's chokwadi.